Hi, we are back again with yet another video. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Party Twice studios. But Party Twice tokunzanya dzese zvichiitika social media nematrimana ose enyika ati miri tenge tikokunzira chi panapa ini chenyu kusubscribe molike mukomenda mutipo mafungiro enyu mucomment section nekutenga data andi nhasi yanya boys iri kupisa nyaya iri kupisa zvikuru kwazvo boys wakaipa zvicharwa yote zvicharwa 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 boys vaone anzano ani mwezi yakaburiswa papodcast ya Freeman naChrist boys anzi Freeman akafondera ninge Christ avana amufano wangu yauri kuita iyo amiraone hapana kana mfano wangu wakatadza zvekuimba izvo get away zvitukana pafoni boys pakaipa akumana wakatukana boys wakatukana Freeman kuti iwe augoni kuimba wega Christ oita ewa bhapo GG amana pakaipa boys amana zvicharwa boys zvicharwa saka tuzai mafungiro emuchi mucomment section. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.